Right. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media ndichinzi Manasi mwana wekwaChibanda. Tava tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chinonzi icho Bishu Reality Show. Hatikurudzire kuti vanyari kani muone this video ino muri panzvimbo imwe chete. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kuona this video handitika. Chimwe chinhu chada ndikuzivisei zvakare satatanga. Vese vanobuda pathis show vanenge vatenderana nazvo, vanenge vawirirana nazvo. Hakuna munhu anomanikidzwa kubuda pathis show. Kune vamwe vanenge vachiti ko madi kuvhara vanhu mafesi. Kana uchidai unogona kuuya iwe tokuvhara fesi. Nekuti watinge chitaura navo panapa tienda totenderana navo. Kwavari hazvina basa handitika. Vaya vanoti hanzi aiwa chirongwa ichi chakadhakwa hazvina zvinobatsira. Unogona kungoregedza uchiona handitika. Haisi nyaya futi womirirawo zvirongwa zvaunofarira. Kozoita vamwe vaya vanotaura zvakare vachiti hanzi zoni zvamuri kuzoburitsa vanhu pamamidhiya muri kuzovabatsira nei, muri kuita sei sei. Mentality idzodzo dzokuti dzokufunga kuti kana munhu achinge abuda paTV akutofanira kubatsirwa imentality dzecorruption handitika. Isu panapa hatidaro. So tisida kupedza nguva taakutopinda muvhidhiyo yedu. Hanzvadzi wakasimba here? Ndakasimba hangu. Aiwa tinofara. Chekutanga ndoda kuti ndikuzivise kuti nyika yese iri kutokuona handitika. So unogona kuipawo zita rako. Ndinonzi Chipo Maregere. Ndogara kuOverspew kubooster. Pakangotaurwa nyaya dzekuti booster. Vanoziva kuAirports kuno kwavanobva vatokuziva kuti booster mahwani. So sekutaura kwandamboita nyika yese iri kukuona handitika. Toda kuti uvaudze kuti basa rako raunoita nderechii? Sex worker. Sex worker. Makazvitanga rini? 2010. 2010. Makore afamba kapa. Makore afamba 2010. Right. Chii chakaita kuti imimi muzotange kuita basa iri? Ndakade kutizira kuhama ndikaenda kupi nichida kuti nditsvage rubatsiro. Zvakaramba saka ndakaona kuti aiwa bhengi rangu ndinaro. Ikandishandise bhengi rangu. Makambenge makaroorwa here? Ndakamboroorwa zvangu ndikasiyana nemurume akanga ashaya. Asi iko zvino izvi ndakatoona kuti aiwa zvendine bhengi rega ndiite zvechihure chaizvo ndo zvinoita. Alright, ameno. Ramuri kuti bhengi nderipi irore? Iro bhengi rangu irore ndinaro pandiri pano. Musada kundinakidza ni bhengi ripi chikwama changu icho chichi. Chendinacho pano ichi. Ndo chikwama bhengi racho ndirori. Alright. Ndazonyazoibata nawo yacho. Alright. Ndo bhengi racho rere. Alright. Saka kunoko imimi munoita mari alright kana ingave short time kana kuti sleep off. Short time toti $. Night edu $10. $? Saka akomana saka kuti ubate $10 unotoda varume vanosvika 10. Chokwadi. Right. Inga pakaipa. Then night night ita $10. Right. Panight apa panenge pane marounds mangani? Panight varume vamwe vanogona kutoti sezvo ndabhadhara $10. Saka madhora mangani endakupa kuti ite $10. Saka mashort time mangani? Obati saka mashort time 10. Kuti une kudawo mari unotobvumawo. Haurambi. Kune munhu ari normal here zveshuwa angarowe 10 rounds kana mambosaka nemunhu akaita sei here zveshuwa taura ichokwadi? Vamwe vanotorowa. 10 rounds. Vanorowa vamwe vanotorowa. Asi munhu iye anenge arowa ameno mapiritsi kana Congo dust ameno kana something because izvi zviri normal chaizvo ndosaka ndinoona kana makondomu akagadzirwa ari 3. Kambani inogadzira makondomu iye akangwara inotoziva kuti zvinhu zviri normal ndozvekuti murume angana kurowa 3 rounds per night. Yekutanga kozoita pakati peusiku kozoita iye ameno wemakuseni iye munhu akubuda ameno munoiti kudii yemakuseni iye? Iyo handizivi zvangu asi vanotorowa mapiritsi. Akarowa mapiritsi iwawo. Iwe unonga usikazivi kuti ko doro rari kundimwisa rine chii. Anotokupawo mapiritsi kuti uenderane naye zvaanonga achida iye. Ingwani pakaipa. Then pane pachitika friction kapa nditika bonde paipe. Pane pakukwizana ka. Pane in and out. Nomaiziva. Saka amuzoti pano pakanyoita friction yakadai so pachikwizana straight so. Panopesera pakupisa.
anoziva. Saka imimi ndiudzei kuti hamudzosvika here nguva dzimwe dzamunoti unozosvika nguva dzekurwadziwa? Tinotorwadziwa asi unotongoshingirira. Dzimwe nguva tinozora anozi malubricate pakondomu kuti usanya kurwadziwa. Alright. Makondomu aya kwamunenge muchiawana here kana kuti zvinofamba sei? Toigirwa nesesha. Munenge muchibhadhara mari kana munoita sei? Vanotipa mahara. Alright. Ko nyaya yezvirwere zvepabonde mati mamboitawo here challenge yekusangana nezvirwere zvepabonde? Zvirwere zvepabonde tinotosangana nazvo asi tinoenda kusesha iko kuti tinorapwa. Munenge muchibhadhara mari? Hatibhadhari. Vanogona kutibhadharisa kuti mapiritsi edu anodotengwa asi vanonga vachiti kurapwa for free asi dzimwe nguva asina mapiritsi vanotitengai. Iyo sesha hama dzangu inenge yaita mukurumbira iyi because vanhu vese vandinongointerviewa munomu vanhu vari muindustry yenyu vanongoti tinorapwa kusesha mahara, torapwa kusesha mahara. Sesha big up handitika nezvamuri kuita, rambai muchibatsirana nehama dzedu handitika. Then toenda pane imwe nhau zvakare. Imimi makambenge makaroorwa here? Ndakambenge ndakaroorwa. Mune vana vangani? Tinowana 4. 4. Right, saka vanoziva here zvamuri kuita izvi? Vanotozviziva. Vana ava vakomana vasikana uri chii? Vakomana. Vese 4? Right. Ndabva ndaita mubvunzo. Pamunenge muchibuda mumba imimi. Alright. Munotovaudza here kuti ndiri kumboenda kunotsvaga varume kana munoita sei kana kuti ameno? Vanotoziva system acho anotovaziva. Vakura sei vana avo? Wekutanga akura sei? Wekutanga ne 25. 25. Ko wekupedzisira? Wekupedzisira ne 16. 16. We25 anogona kunge akura ka? Akura chokwadi. Alright. Imi mune mashamwari here amunoenda nawo kubhawa kana patouchline? Hongu. Right. Mobva maona mwana wenyuyo kana kuti atora shamwari yenyu? Hapana maitire ndingaita nekutoti ini ndini ndakaabhusa mwana kudhara hapana zvendingaite. Ndosiya achingoenda. Noshamwari yangu inonga achida kuraramawo. Munotomusiya achienda? Ndomusiya achienda. Alright. Zvakare ndine mumwe mubvunzo. Nganditi masangana imimi nemurume akakubvisai umhandara patouchline. Munoita sei? Munomubhadharisa here? Hongu ndomubhadharisa nekuti ndoda kudya. Ndoda kuraramawo nemhuri yangu. Alright. Vanhukadzi ndinoziva kuti vane madays aya epamwedzi aya 7. Handiti maiziva? Ku7 kazhinji kacho 7 vamwe vanongoita 4 more than 7 ekuti vanenge vasingakwanisi kuita bonde nevanhurume. Imimi madays yayo asvika maybe kumba hazvina kumira zvakanaka, vana havana chikafu, landlord kana muri kuloja landlord vada mari, ndeapi matanho amunotora? Makondomu iwayi ndinodzima light. Ndosangana nemheni yangu ndaipfekedza kondomu light. Ndobva ndasangana naye light ndodzima kuti asaona kuti kondomu ratsvuka. Ko akazoona kuti ratsvuka hapazonetsi here manje? Ndinenge ndakadzima light, hapana zvinombonetsa. Ko vamwe unogona kusangana nemumwe munhu araramba akakuti uda kudzimirei light zviri kufamba sei? Ndikasangana anoti kwaye kudzima light kwete. Ndinodhima light rangu kuti risanyanya kujeka stereki. Alright. Then imwe nhau zvakare yandira kuti ndinzwisise. Muchihoromo riripo here zuva rokuti makasangana nemunhu akakutambai rafu kana kuti akakuharasai zvimwe zvisingamboiti? Ndakasangana nemunhu wendakakechana naye naiti. Munhu iye ndokubva anditorera mari usiku ndakarara. Ndokubva abuda nemari yese ndandinayo. Ndokubva aenda nayo. Ndakamuka kusendi ndisina kana sendi. Munhu uyu makakechana naye pamba penyu kana kuti kumba kwake? Pamba patinogara ipapo. Alright. Shame. Yakanga iri mari iyo? Ine ndanga ndakashanda mashort time inotokwana $25. Naiyo 10 yake saka ndakazviisa pamwe chete. Akabva atora yese. Alright. Ko rimwe zuva ramunoti makakechwa nemunhu, munhu akukecha iyoyo, zuva iri makafadzwa zvisingaite,
uye chii chakanga chaitika? Musi uyu ndakasangana nemhene yakanditi handiri kubhawa. Ndokubva yanditengera doro. Atenga doro ndobva tamwa doro redu. Ndobva tadzokera kumba. Zvikazi ngatichirarei. Sex inonakidza mukange makadhakwa dhakwa inonakidza zvisingaiti. Musi iyoyo ndakafara zvokuti. Akanatsoita muitiro pichocho. Ndoda unazonzwisa kuti akakuitirai pari pamubhedha, pari pasofa, kana kuti akaita nekumashure. Chii chakanatsoitika chakakufadza izvo iro? Akaita ari pamusoro pamubhedha. Akandifadza zveshuwa. Akaita maraunds mangani? Akaita 4. Alright, masangana nemunhu anenge akufadza iyeyeyo. Amukumbirawo nhamba here? Because maybe pamwe agona basa. Unotokumbira nhamba, shandisiriwo nhamba dzako. Alright. Ngatiti masangana imimi nemunhu akawimbika, arikuda kuti akuroorei, ati ndatapirwa nemi hanzvadzi, arikuda akuroorei zveshuwa. Munokwanisa here kusiya basa iri muchinopinda mumba? Handikwanisi. Handichakwanisi. Sei musingasakwanisi? Iko zvinezvi uri single kudai. Pressure 0. Hamukwanisi because imi munenge musingade kuzowimbika mumba umu because imi majaira kusangana nevanhu vakawanda vakasiyana-siyana handiti? Hongu. Saka iko zvezvi inenge yangowe 1 chete. 1 haichaiti. Ndinoziva kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana. Kune vane dzipfupi dzikobvu, kune vane dzitete, kune vane dzirefu. Vamunoona imimi vanonatsogona bonde, vanhu vanenge vane dzakaita sei? Dzinge dziri pakati nepakati. Sei muchifarira iri pakati nepakati? Iri pakati nepakati hairwadze. Inoita zviri paaverage. Ko inenge iri tete refu iyoyo? Mheno kamujungire kenonga ichiita haizonakinyatsoonakidza. Ndinongonzwa mwana achiti hanzi aiwa refu inosvika kuchibereko. Ichokwadi here chibereko? Inosvika kuchibereko asi inenge ichijunga zvakanyanya. Alright. Ko style yamunofarira imi kana vari pabonde yamunoti aiwa iyi ndakarohwa nayo iyi. Ndoifarira iyi, ndinokasika kupedza iyi, inenge yakaita sei? Ndoda yepasaidi. Pasaidi? Hongu. Alright. Munhu achiita nekumashure uko mwana ndiye yamunofarira? Hongu. Alright. Ko zvimwe zvamunofarira zvakare zvii pabonde? Zvekukisana nekubatwawo. Romance. Romance. Ko ngatiti zvakare masangana nemunhu ari kuda maybe ari kuda zvekudyiwa nhengo, nhengo yake yechirume, izvozvo munoita here izvo? Ndogona kuita chitsotsi chokupfeka kondomu mukanwa. Kondomu unopfeka mukanwa. Imimi munopfeka kondomu mukanwa? Ndichitoita, ndototibuditsa mari yacho otondipa. Kunyange nyoro chaiyo, munhu akati nyoro, kune makondomu echikadzi etinopfeka, munhu otoita kunge ari kuita nyoro. Kana papfekwa kondomu yechikadzi inenge haisiri nyoro kai? Inenge isiri nyoro asi iye anotofila kuti ndiri kutonyenga nyoro. Saka munoda kuedza kunditaurira imi kuti pane mutsauko wokuti kana riri kondomu rechikadzi rinenge nyoro, kana riri kondomu yechirume haiti kunge nyoro. Ndizvo zvamunoda kuedza kutsanangura? Hongu. Nekuti hiti yacho inenge yakanyanyisa. Ko kondomu rakaputika imimi ndeapi matanho amunotora? Kondomu rikaputika ndinotora bhaketi rangu ndogeza. Ko kugeza hazviro kuti maybe utachiona unogona watomhanya because ameno kandisingakanganisa hangu zvinonzi hakuna chinhu chinomhanya kudarika seutachiona iwo. Mhanya ungamena. Pasina wiki ndotoenda kuchipatara ndonovhenekwa kuona kuti handina siki here chirwere chepabonde iri. Alright, ndo nhau yenge tinayo mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi.
So sunungukai kutiudza zvamunofunga mu comment section. Pari zvino ndoti chisare zvakanaka.